Teererai baba atino. Ndichazokorora neunyanzvi hwemabatiro andakaita kubva kuvakuru vedu vachitaura. Vakatandarana nababa Simeoni, ana baba Edric, ana baba Ringson. Wazwa ndiri kutaura aya ndo andakanzwa vachitaura. Kumakore 1931 ipapo tinoti ndo pakatangira basa redu rekunamata muimba yevanhu vatema. Seri kwekuti Johani usati watumwa panyika pano, mhere yaAbrahama ndo yakasundaidza Johani kuzotumwa panyika. Muteuro unonzi Potirivha wakanamatwa naAbrahama uchiri mupenyu, Jesu kumhiri usati wafungidzirwa kuzozvarwa. Zvakasaka kuti apiwe chitenderano pakati pake naMwari Baba kuti uchanamatwa namarudzi uchaitwa baba wose vachashumira zita rake Mwari. Zvakasaka kuti kana naye Johani paakauya pasi pano, wakasvika uchiimba kuti kudzai Abrahama wakabara Isaka. Muimba ino yevanhu vatema 1911, Johani usati watumwa panyika pano, murume unonzi Pemi wakwane vanjuku wakanga wapambwa nengoni dzaAbrahama asuunyerere. Zvakati Johani paakatumwa kumakore 1931, uyu wetinoti Johani ndiwo wetinoti shoniwa masedza mwana wekwagandanzara. Achioneka vabari vake ari kunzvimbo yekwarisapi, mazwi mashoma chete akataura ndeyekuti ndine harawanatu dzine miri yevana vacheche, harawanatu dzemudenga dzisinganyepe, dzandivimbisa kunditakura dzichienda neni, asi kana dzichinge dzaenda neni dzichazondidzora. Hachiti musanetseka kunditsvaka kana ndichinge ndaenda, nekuti dhati dzichadzoka neni. Ndo mazwi oga akaoneka achibva pakati pemusha wake, hachipfuura nenotonuka achienda kwakanga kuna sekuru vake. Vanoti Johani ndiye aita basa rekusona shangu. Ndakanzwa kuti Jack Suspense, sekuru vaJohani, ndiye aita basa rekusona shangu ari kunotona. Ivava ndo akasvika achibvunza achiti, sekuru, ndine musha wandiri kunzi ndiende unonzwikwa nevanji, mungaite ruzivo nawo here? Ivo sekuru vana vanoti vakamutaurira kuti pakati pepurazi rino retiri rino kune murume unonzi Sandema Jome, unopfuura nekunzvimbo yeuri kutaura iyoyo, unobatana naye pazoro romugwenda. Zuro rakakwana vakafamba pamwe chete nababa Johani vachinanga kumusha wane vanji. Vakati vasvika mundorokwa nevanji, hakasvika vana vari mubani vachifudza mombe kana kuti mbudzi. Ana baba Edric ndowanzwa kuti ndo pavakanga varipo. Ipapo Johani wakasvika vachizorora uri mubani. Murume uyo wakapfuurira mberi nerwendo rwake. Zuva rakasvika baba Johani pakati pemana iri, kune murume unonzi Andiriya, vanoti mukoma wana Edric, vanga atumwa kuzokoka mutambo weJerusarema wemasvikiro aitwa pasi chigare. Iye unonzi kufamba kwake zvaakapfuura mudyo nebaba Johani akanga akatasva pasi, vakavhungwa nekupenya kwake baba Johani wakaputsikira pasi wakachema nengoni. Zvakasaka kuti vakamunzwa achiridza mera achichema, vakati mhanyira kumisha yavo vachinoti murume uyo arohwa. Vakasvika vachiti kune murume ari kuganwa kwaarova Andiriya, kutaura kuna Andiriya ari kuchema. Zvakasaka kuti neukama hwavo vose vaite zvekumhanyira vachinanga kwakanga kwanzi kwarohwa murume uyu. Hama imwe chete akasvika akatanga kurova zvitsira zviviri kumusana kwababa Johani, akaputsikira pasi wakachema nengoni. Zvakati vose vanoteera vakanga vakabata zvombo zvekurwisa, hakuna mumwe chete akakwanisa kutaka baba Johani. Vaichema vachirira nendimi. Zvakasaka kuti ivo vose vajekerwe kuti murume akanga asina munhu waakanga arova, asi akanga ane shiripiti neshwira guru raitika paari. Sekuti Johani akanga ari mubva kure, akanga ari mutorwa pakati pavo, vanokwanisa kumutambira kumuisa pakati pemusha wavo. Vakati mirai tinobvunza svikiro redu guru rinotichengetedza matangira raitaura kumunhukadzi. Toda kubvisa mazwi ekuti Johani akapinda mubira achiisa muchinjiko pasi pesvikari vanhu vasingadhakwe, idzidzo inhema. Vanonzi vakaenda kuna matangira, vakasvika vachiti, tine murume wataona kugan'a uku, tinganomutora here tiuye naye pamberi penyu nemiwo mumuoni? Unonzi mutangira akaramba akati, kwete, zvendinotarisa murume ari kwaariko kumasango anotiita kumutarisa anobuda musodzi.
asi chendingakuudze ndechekuti makomborero makuru vanokwane vanchimaropafadzwa. Hende munoteera murume nekuti unoziva kunorongedzwa mweya yenyu. Paye zvemunouchira muchiti musvitse kuna musikavani, iye chaiko chaiko ndokwaabva, endai munomuteera. Kupiwa kwakaita vanhu kuna Johani naye matangira omene havana kubvira waonana uso neusu. Zvakateera vanhu ava vakasvika vachiteera kwakanga kuna baba Johani, akavaudza kuti mutambo wangu mukuru unotambirwa kurenje nteerei. Akasvika pakati perenje akaita mufananikiso wekufa zvakashamisa vana vekwane vanji. Vakati vabatwa nepfungwa dzekuti vatiza vachidzokera mumana yavo sekuti baba Johani akanga ari mutorwa pakati pedunhu iri. Vakanzwawo sana ichimbwa nemiti nemashizha zvaitetsenurawo sana, zvakasaka kuti vajekerwa kuti murume anga asina kufa vakadzokonoka. Zvakasvika ipapo vanhu vanonzi vakabatwa nengoni vose vakatiriridza vaenda vachinokotama nekuti pemhiwa akanga akukopa mutambo winaye akanga aripo. Unonzi kusanganisira naiye baba Johani akaenda pakanga pana pemhiwa achiti ndini Johani ndatumwa. Ndevose vakabatwa nengoni ipapo vaenda vachinopfugama pamberi paiye pemhiwa akanga abatwa nengirosi yaAbhurahama akaekare Johani usati wadzika. Waidoma mazita engirosi dzainge dzavashanyira, vamwe vaitarana ndiri ana Gerebhina naJoshua. Vakanga vachisvika vachipfugama pamberi pake murume unonzi pemhiwa. Vakanga vapa zita remadunhurirwa achiti Kafautova, nekuda kwetsika yaaipota achiita sezvaiitwa nababa Johani zvokufa achimuka. Iye ndiye aita akapinda pakati pemapira avo nemidzimu yavo yaisabuda. Kwete vanhu vanotorodzera vachisanganisa pakati papemhiwa nashonhiwa. Aita tsika yekupinda pakati pemapira avo nemidzimu yavo isingabude ndipemhiwa. Baba Johani havana kubvira wapinda mbira. Zvadaro vanhu vatiriridza nengoni kudaro vachidoma-doma mazita engirosi dzainge dzavashanyira. Kuseri kwachona ikoko vanhu vabengenuka ngoni dzichinge dzatonamuka pavari. Kuimba kwekutanga munyika yevanhu vatema kwakaimbwa nababa Johani ngaafare Piyo. Ikoko ndokuimba kwababa Johani kwekutanga muimba yevanhu vatema achiisa kudenga achiti zvamandituma pasi pano izwi renyu ratambirika. Saka newakaimba ngaafare Piyo uchiisa nyaya yachoda kumakore. Ipapo Poshi ndo pakatangira nyaya yachino yekunamata baba Johani uchiti unovaka gomo muganga munyika ino yekwane vanji. Wachiti ndinovaka gomo muganga ichionekwa neAfrica yenyu yese ino. Hachitsanangura mhando yematumirwa akanga achitwa ataura kuti ndandabva kudenga guru rematare uku. Ndasiya muposi unobatanidza denga nenyika ino watingindika sechiuno chezingizi. Waiti mwaka mupfupi wasarirwa vatema wekuti vanamati saka dzoro renyini. Waisa tsika yaakanga audzwa naye namabveso kuti asvika achiiswa pakati penyika yavanhu vatema. Zvakasaka kuti amise vakanga varoora, akamisa vakanga vasati varoora, achiti vakanga varoora nemukadzi mumwe chete ngaagara akadaro, asati aroora ngaamire, ani vaviri ngaasati apudze ngaagara navo akadaro, achida kutanga aisa tsika ikaroorera anoge vatendi. Mazuva baba Johani akati mwana atengeswe. Akati ropa ritengeswe izvozvo kuzvitadza kana kuzvibvuma, asi ndodzororo yemazuva andakanzwa vachindiudzawo. Vakati baba Johani akavataurira kuti musatore zvitupa zvavo. Akavaudza kuti musaende kuzvikoro zvavo. Achidzivisa Kesara achiti anokushayisai nguva yekunamata. Achiti masoja namapurisa mirai kubata pamusoro. Izwi iri ringatengeswe risati rapambira kuvanhu. Izvozvo ndozvandakanzwa kuti zvakasvika zvichitaurwa nababa Johani. Kuseri kwekuti nhau iyi akandwa nababa Johani yatambirika mukati menyika yavanhu vatema. Unonzi wakaita wechipiri uchitsina nyaya yababa Johani ndiye Mose. Wakati zvataurwa naJohani zvidi. Uchiimba uchiti aro John Master uchiona Johani samambo. Wakati mazuva ataurwa naJohani ndiye chokwadi. Nekuti pazvotaurwa kupariamendi huri yematare ninionanga ndiriko. Saka waitsina uchiti unoshandura mazuva aya ataurwa nababa Johani unotanga washandura mwana mukomana aite musikana. Kana uchinge wamushandira mwana mukomana aite musikana, hani kudze kuti aroorwe. Kana achinge aroorwa oita vana moziya kuti ndiye dhamureta patsvake mupfugame munamate. Waingoedza chete kutsindira kuti mazuva aya azomofa akaita mushando. Unonzi ndo wakapika uchipisa Bhaibheri muchoto uchiti hamuna chenyu imomu.
zvemunonzwa dzakanzi tsamba kuvaroma navagaratiya ivavo tsamba yenyu ndo yave yakatakurwa nababa Johani. Saka vaitaura kuti tairai maswa ataurwa nababa Johani nekuti ndougano kuitai kuti muende kudenga. Johani wakauya uchitaura kuti pfungaidzo haityiwe nevatendi, uchitaura kavigirwe kwevatenda achiti izvi zviri mutsananguro. Saka tiri kuti kuzvarwa kwemutende zviri mutsananguro, kudya kwemutende, magariro emutende, zvose zvakaiswa mutsananguro nababa Johani, nekufa kwemutende kwakaiswa mutsananguro nababa Johani, vakasiya vapedza zvose. Saka tiri kuti nyaya yababa Johani hauna kuita mwaka muzhinji, hauna kutandara nevanhu vekwane vanjike mwaka wakakurisa bodo. Haitaura kuti ndiri kutumwa kuti ndivake nyika ino kumakore 15, asi pamusha wane vanji anonzi akaita gore rimwe chete nekuma 8 months. Iwo anonzi akatandira muzanda achibuda pakati penyika ino. Ndisingasweri kutaura zvese zvaakazoita zvinanhara zvekuchera makomba osana echiriridza, ikoko kungatova kunonoka. Asi ndiri kuti izwi rinoti baba Johani hatisi atsanangura mutumbi wake achiti kana nchinge ndaendoko ndingazorumurwa mutsika yandakusiyai muri. Asi imi garai muri pachidzidzo chandakusiyai nekuti ndo zvandatumwa nazvo namabvezo aho. Unonzi vaimba vaneira vanoenda mazururandi. Pakati pemwaka wose uyu Johani ari pakati penyika ino. Hemosi akanga achitaura pana muropa ramudyiwa. Asi panguva yekutaramuka kwaJohani Emmanuel ndiye akanga akutaura pana mudyiwa. Panguva iyoyo Mikiri ndiye akanga atauriswa naye Mose, nekuti mutando akanga achirongotauriswa naye Ija. Moko mai akanga achitauriswa naAroni, Tiki ndiye ainzwa Gabriel. Yepo munonzwa kuti Ezra vanenge vachimba vakasienzera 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 vachitiita vana vakasienzera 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 vachitiita vana. Ipapo ndo pakatangira mutambo mukuru pachiimbwa naGabriel nemambo. Achiti ndinokokai kumisi mitatu, ndinokokai kumisi yemuridzi, uyai muchungudzane nemukwasha wedenga unoshandira denga, unopfupa masimba mumuri. Iwo yakanga ichiridzwa mbindi ichishedza misi mitatu ye, misi mitatu ye, misi mitatu ye, iri kushedza, misi mitatu ye, misi mitatu ye, misi mitatu ye, iri kushedza. Totaura vanhu vachikokerwa kuti uyai pana Nyatsime, muchungudzane nemuyero wake mabvazo apfupe masimba mumuri. Hene Emmanuel anaerichana naye Mose vachikoka kumutambo mukuru naGabriel. Vanonzi pakati penguva mumwe chete iyoyo vachikoka kumutambo wakanga achiratidzwa kuangwa uko. Vachiti tinoona kune zuva mwedzi nenyenyedzi kune hangaiwa nemhute chena. Emmanuel achiti takanonamata ikoko ndichadzoka ndine masimba, nevakafa ndichadzoka ndichimutsa. Mose waitaura zvimwe chete, ndichadzoka ndine masimba, nehurumende iri kutonga ndodzoka ndichibvisa. Vose vairatidzwa vaizviona vachidzoka vakazara nemasimba edenga. Ipapo ndopeti kuti vakasiya nzira vachiti tawana, nekuti vakanga vachirangarira masimba emberi. Asi Gabriel akanga achivakuka achiti uyai mugare padondo, muite mazuva ekunamata, mupindurwa mhinduro naiye baba. Saka tiri kuti pamazuva akasvika achiita mazuva matatu, vakati Gabriel achivaudza kana tichinge tisina chetinaona tinovirika. Vakaita mazuva matatu akapendera, vakawedzerwa mamwe mazuva matatu. Vakawedzerwa mamwe mazuva matatu achiita matanhatu havana chavakaona. Zvakafaka kuti vatanga kuisa rushusho, vakatanga kuisa zvipomerwa zvekuda kupokana basa iri, nekuti vakanga vanonokerwa nemazuva avo vakanga vachiratidzwa masimba avo ava maari. Vakatanga kupokana vachiti zvimubva kure, unoda kuti garisa pano padonda, havadi kuti time nyope. Vakatanga kuisa zvikonzero uchipokana-pokana. Panguva imwe chete vari pakati pekupokana-pokana, rinonzi zhingeni remota rakabva mabvesi vachiratidzwa. Chakasvika chichipinda muurakwani. Saka Abhurahama utumwa Emmanuel uchiti enda unobvunza kuti chapinda muurakwani muchii upinde wemhinduro. Emmanuel unonzi wakapokana uchizviti ndiri mwanakomana waMwari ini. Zvakatanga rini kwaAbhurahama kutuma ini. Vakatuma Mose wakapokana zvimwe chete, vakazvitoredzera nezvinotaurwa nemabhaibheri. Vakati zvindakamurwa gungwa rakatsemuka naenda yambutsa vana vemaIsraeri. Zvakatanga rini kutumwa nevaAbhurahama. Unonzi wakapokana kuseri kwachona vose Erija vakapokana. Ipapo akatuma maoko mai aitauriswa naAroni, akati enda unonamata upiwe mhinduro kuti chii.
akasvika achinamata akadzoka achiti haana chaona. Akanzi enda unonamata upiwe mhinduro. Akasvika achinamata akati ndaona murume. Achidzoka akati ndaona murume anga akabereka nhava matsanga. Yanga ine munondo nemuseva asanga achitivora achipinda mudenga. Abhurahama wakati yera. Achiti wangu ini mwena ndachera kare. Hamene vasina kuchera vavo pekuhanda. Vanonzi vanhu vakakotoka vachisiya Gabriel uri padondo uchishedzera misi yake. Vanonzi vakataka rwendo rwavo vachidzokera pakati pemanara avo kuti vanotanga mutambo wavo vakanga vachifunga vachiti tinoenda kuna Angwa tinotora masimba. Vanonzi vari munzira kudaro vakasangana naEnoki. Iye aitaura pana chikandamini. Akavaimbira kudzai Gabhurieri, kudzai Gabhurieri mutungamiri wengirozi, kudzai Gabhurieri, kudzai Gabhurieri mutungamiri wengirozi. Haivataurira Gabhurieri ndiye mutungamiri wengirozi dzenyu dzose idzi. Hachiti hakuna anoti ere tika panyika pano usina kutungamirwa nemwenje mukuru wake Gabriel. Izvozvo zvavakanga vaita vakanga vatamiwa nemwenje. Akasara achienderera mberi. Vakati vava vanosvika kwaNevanji vakasangana namai Agnes aitauriswa naIsaka. Akavaudza kuti varume ezvi kumunoenda uko muchabudikira nekuhoka. Muchadzoka mazvikomba zvevasikana. Kwemunodzoka nako uko hamuna chemunobuda nacho. Muri hari dzemaunzo imi dzisina kutsva. Makaisirwa mvura makadai munoshushuruka imi. Munonyunguduka nekuti hamuna kutsva. Ndezvaakanga achivaudza izvozvo. Achiti mandisiya kwamasiya baba vangu Abrahama, mandisiya kuduto. Ndini masimba, ndini gwara renyu rekupona. Kwemunoenda hamuna chemunobuda nacho. Vanonzi havana kuzvinzwa vakaramba vachienderera mberi. Vakasvika vakagadzira rwendo kuti vabude vakaenda. Vakati vachifamba rwendo rwavo rwekutanga. Vakati vachisvika mahuomo vakabatwa vakadzorerwa kumisha yavo nekuti kunamata kwaisungisa. Vakakakazve rwendo rwepiri vakabatirwa muguruomo ichiri kunzi Spuriro nguva yacho. Vakadzorerwa zvakare. Vakazviona kuti pakati pemwaka uyu kuti varamba vachipinda nepapa pakanga pachinetsa. Vakati vapoterere zvekuenda nechiwe shoko vozonodedza dhari wenyu kuodzika woenda dande woita kwakanga vachienda. Zvino vakati vasvika muchiwe shomo vasati vayambuka mwenje Mozisi wakapetwa gumbo nengirosi. Wapetwa gumbo nengirosi wakatotadza kufamba. Zvekuti vakatosaka kuti vamutemberedzane pabanda. Vachiti hande tinomiga mugomomo kana achingonzwa zviri nani unotiteera Ramanuera vachidaro. Yavo unonzi vakasvika vakamutembedzana vakamisa pabanda vakasvika vachimuisa pamusoro pegomo. Vakati izve kana achinge anzwa zviri nani iwo unozotiteera. Vakati vafamba chinambwe zvishoma Mozisi vakabatwa nengoni vakashedzera nezwi guru rakaita maungira gomo rose. Achiti mapurisa batai vana vamusunge. Batai maposta rakapfeka zvichena sungai. Vakazviona kuti hakuna mberi kwaaisvika. Vadaro vakadzokonoka. Vakasvika pakanga pane Mozisi. Wakapinda basa Mozisi uchitema masanzu uchifushira Emanueri. Zvakasaka Emanueri kuti Mozisi ndazvinzwa. Akanga achidziviswa nengoni kuti hakuna kwaunoenda iwe. Kwakanga achienda kwanga kushinzi kwarasika. Ndezvakanga zvichitaura izwi redu reumambo zvino. Kuseri kwachona zvichinge zvadaro. Tiri kuti kumwaka mumwe chete iwowo. Vakasara vachitandarana tiki pamusha waNevanji. Vakanga vamunyima zvokudya. Vakanga vasamupe zvokudya. Vakanga vatiterera nenzara. Zvakasaka kuti upomoke kubva pamusha waNevanji woenda zvake vachidzokera kwake kwaakanga abva. Izvozvo zvakasaka kuti vakatamwa nemwenje. Vakagara vachirarama zvavo. Izvozvo zvakasaka kuti pakadzoka Sebhastini uchibva wenera. Vakasvika uchipambwa nengoni dzake Gabrieri. Uchitiwe Sebhastini nditakure unondisiya muchidabwe zvinge ndingabepure. Aitaura nzvimbo yedomboshava achiti nditakure ndiri patsvimbo apo. Kana uchingowa unosvika munzvimbo yedomboshava unosvika uchitura tsvimbo pano. Kana uchingowa wazobuda bukirwa munzvimbo yedomboshava unouya iwe Sebhastini uzonzwa mazuva angu aya. Ndongirosi zvayakataura pana Sebhastini wakatakura tsvimbo. Nguva imwe chete wakatakura tsvimbo uchienda kunzvimbo yedomboshava wakasiya mudzimai wake wakazitakura nepamuviri. Wakatakura tsvimbo yose zvaakanga audzwa nengirosi paari akasvika achiisiya mudomboshava. Achivaudza kana ichinge yabuda bukirwa yako kai Sebhastini anzwe mazuva aya.
vakanodzokonoka kuno akasvika mudzimai wakakanga abatsirwa mushowa nevanjumu akasvika achivamupa zita rekuti Maritaya izwiri achitaurira vanaimani vanji kudaro. Unonzi vakatitandarai zvishoma vagara pakabuda bukirwa nzvimbo yedombo shava pana Paurosi ngoni dzaGabriel dzichidzika achidoma nendima achiti weizi Isaka achiti ndiri mushonga mufemi yaIsaka. Isaka ndiye masimba ndiye gwara rekupona achiti dombo shava ndakuisa muwaya iwe hakusisina kuchaenda wakakokona naManueri kumativi mana saende tangu wabvunza inini Gabriel ndikuisire mboni ikoko nditanga ndabvunza kuti kune mwenjere nditanga ndabvunza kuti kuna Isaka here nekuti waiti Isaka ndiye masimba ndiye gwara rekupona saka kana uchingowa koko iwe kumativi mana usaende nekuti zviri kuitwa naEmanueri ava varasika ndozvakauya chitaura ngirozi mushe wadombo shava. Kana zvichinge zvadaro ndikuti kumwaka mumwe chete iwowo vakanga vari vana Emanueri vari pamusoro pegomo paye vadzokonoka mushure mekunge Mose watanga kutema masanzu echisosera Emanueri vanonzi vagara pamusoro pegomo iroro nhatu kunze kwada unochendawo kunonzi kwakauya nyeredzi yakabva mabvesu ako yakasvika yakaputsikira pamusoro pegomo yakavhenekera gomo rese rakaita chaedza. Zvakasaka kuti varume vaenda vachinoisa mufananikiso wedombo vachiti yezvi kana kuchinge kwachena tichafuma tichienda paputsikira nyenyedzi. Vakasvika vachiisa mufananikiso wedombo kwachena vakaendapo vose. Vakasvika ipapo Mose vakatangisa basa vakati ndapiwa basa rekuita naJakobo mambo kwanzi ndivake nyaya yake pano ichazouya uchipatsanura zvainoreva. Ndezvakanga zvabatirwa ngoni naMose vakanga vachiti vachirangana vachiimba maimbira yetakaruvaka uru rushanga tichirangana kuti nzira yamira takaruvaka uru rushanga tichirangana kuti nzira yamira. Ndozvavakanga vachiimba izvozvo. Kwainzi kwaiprofitwa matombo akanga achiprofitwa chinziri ravamuguna munhu iri matombo oga matsvene ndo aivakiswa chivaka ichocho. Vachinge vapedza kuvaka chivakwa ichocho vanonzi vari pamusoro pegomo zuva iroro seri kwachona ikoko unonzi kune kuimba kwakaimbwa naEmanueri wakaimba Emanueri chiti haiti dhemu hai sei haiti aikotuna nguo yake achipisa muchoto vangu vachikotuna nguo vachipisa muchoto. Vanonzi ipapo apo vakanga vachiimba nguo chena ichioneka pakati penyika yevanhu vatema kwanga kutooneka nguo chena ikoko inonzi akatoonekeswa nemweya wetsino kuimba chete kwaaitaje haiti dhemu hai sevia haiti dhemu hai sevia haiti dhemu hai sevia haiti dhemu hai sevia. Zvaimbwa naEmanueri kudaro wose aidaira maimbire iwayo waibatwa nemweya wemubvisa nguo chena achipisa muchoto. Zvakasaka kuti vakati vadzika vaenda kumisha yavo vakaenderera mberi vanonzi vakabika mabiko vakabika mabiko vanhu vanotonzi vakanwa doro ndokuraradza havatonwa doro vakatoraradza kudaro. Vanonzi Emanueri waicheka chipenga chenyama uchikubvunza zita rako nemutupo waiteketa uchiti ezvizvi tiri kudzorera vanhu ava maoko ake kana uchinge uri mhofu naiva mhofu mwana wedu tinomudzorera maoko enyu kana achinge asazofa azozoti akafa ari maoko aEmanueri akanga achiti ari kugesa maoko achidzorera vanhu mumadzinza avo. Ndezvakanga zvichiitwa naEmanueri izvozvo. Zvine mufananikiso wakapfekedzwa makanda avo achiti den bye remunoti den bye re vanhu vachipfekedzwa makanda achinzi ezvi musazobatana musoro imi musazowedzera uwandu hwenyu hwemunhayo mwana wenyu imimi ndiye achandamata musangano iro. Vakazosara vachizviti kwaManueri ndizvozvo nyaya yachona. Sei kuchinge kwadaro vanhu vapedza kuita mutambo yavo kudaro vanonzi vati garei kwenguva Erija wakasiya wanyora muchinjiko musha wane vanjimu achitsanangura nyaya iyi ndaikundika wakanga uchibuda uchienda Zambia wakasiya wanyora muchinjiko munyika yane vanje achiti kana Jakobo achinge auya dare rake unorichambira pano uchibva wabuda zvake uchitandira musana. Zvakasaka kuti Jakobo zvaakabatwa nengoni Edison chekururama akanga achishanda kuPrince Edward akatasva bhasikoro kubva ikoko akauya achishovha akananga pamusoro pegomo akasvika achibvunza varume vavaka chivakwa ichi vaendepi. Akasvika achipindirwa kunzi varume vakavaka chivakwa ichi vakaenda kumisha yavo akanovateera ikoko. Achinge ateera ikoko asvika achikonya pamuchinjiko wakanga wanyorwa naErija uyo achitaura kuti ndini Jakobo I'm true Smabi uchiunga marara uchitora tsvimbo yaEmanueri uchitora tsvimbo yaMose uchiunga marara uchisunganidza uchibva wazvigarira uchiti mabasa enyu asungwa kudenga
zvitadze zvinomwe zvanzi zvimire papfumbamwe izwira baba vangu radare mabvazuva. Saka kuwezwa kwetsvimbo, kubayiwa kwehangaiwa, kubatwa kwemachira matsvuku, hwai zvose zvanzi zvimire matare, hakusisina uchadzikirwa nekukonyerwa nengirozi pasi pano. Ndozvakauya achitaura Jakobo izvozvo. Kana achinge adaro, vapedza kutarura mazwi aya unonzi Emanueri wakapokana mazwi aJakobo, vakamuita chisimabvi chekumarara. Saka Jakobo uimbe chete uchiti hari mayubha semabhiza ari pamujaho tinosangana kunokonwa. Akanga achiimbira Emanueri kudaro. Izvozvo chete kuimbwa kwazvo ikoko. Jakobo akaemba uchirapanura nyaya yacho naEmanueri. Ndiye akaimba kuti zita rinonzi Jesu rinondishamisa. Vanozvinzwa zvichiimbwa vanofungidzira zvakaimbwa newekurumbidzana Jakobo. Akati zita rinonzi Jesu rinondishamisa ye, rinondishamisa ye, inini Yakobe. Akanga achitaura kuti kudii? Akanga achiti zita rinonzi Jesu rinondishamisa pasi pano. Achiprofita kudzika kwengoni dzinonzi Emanueri munyika yevanhu vatema, achiti kwega kudzika kwakaita Emanueri zvinoreva kuti Mwari ari munesu. Pache zvake Emanueri uchidzika wakaimba uchiti zvandakadzika ndichimire negungwa richimire. Waitaura kuti basa rinonzi Emanueri pasi pano handisati ndatanga kuriita ndichiri Emanueri kutaura. Saka wakanga uchishamiswa uchiti zvoumhanyira Emanueri zvaazvemberi. Jakobo akanga achidaro achiti ndinoshamisa kunzwa zita rinonzi Emanueri richidomwa richigere. Achiti ndiye ngirosi yekupedzisira kuseri kwevamwe vose achinge adzika, achitsanangura ndiye Mesaya anakanzi ndiye anouya kuzopeta basa pasi pano. Seri kwekuti vatendi vese vachinge vanamata, kudzika kwake chete zvinongoreva kuti Mwari ari munesu. Basa rinonzi Emanueri rakanga risati ratanga kuitwa, saka aita amhanyira zvemberi. Saka akati zita iri rinondishamisa kurinzwa richidomwa richigere pasi pano. Vanhu vachiri kungotadza, vanhu vasati vaombekwa nekutaura ava. Saka zita rinonzi Emanueri randishamisa kurinzwa richidomwa. Ndo maimbirwo azvo akaitwa naJakobo. Unonzi Emanueri wakada kuramba uchipokana pokana. Heya anonzi akaimbirwa achiti hari my wilba, hari my wilba, semachi akafura hakuda kuenda kunowiniswa. Haitaura kuti kana uchizviti ndiwe Emanueri idienderera mberi nezvaunoita. Seri kwachona ikoko ndichakona. Akanga achitaura nyaya iyo achiti zvamamhanyira zvaazvemberi izvi, zita rinonzi Emanueri richigere kudomwa pasi pano, hachauya Mesaya kuzopeta basa. Emanueri ndiwe wekupedzisira. Seri kwengirozi dzose dzinge dzati tika pasi pano dzapedza kurapanura basa, Emanueri unouya kuzoita mupeteri webasa. Saka kunyange vaprofiti zvemunowanzwa achiratidzwa Emanueri, vanomuratidzwa ari mwana mucheche. Unonzwa achiti ndaratidzwe mwana mucheche, vachipatsanurwa kuti ndiye Emanueri mambo akazvivanzarika. Zvinoreva kuti basa rinonzi Emanueri asati ratumbuka, hamusati mamunzwa unobatwa nemweya wechiedza achiti ndaratidzwe Emanueri vachimuona riri jaya rine ndebvu guru. Asi vanomuratidzwa ari mwana mucheche, zvinoratidza kuti basa rake pasi pano richiri ridiki, richiri ndumurwa pasi pano. Emanueri usati wauya nebasa rekupedzisira, ndiye wakanzi Mesaya uchauya kuzopeta basa pasi pano. Saka nivaroti varatidzwa vachimuratidzwa achiri mucheche. Naiyewo mena achizvipupura akati zvandadzika ndichimire negungwa richimire. Saka Jehovha akanga achirefura achidaro kuna Emanueri. Vanonzi vakaramba vachimupokana. Kuseri kwazvo zvichinge zvadaro, unonzi Pemiwa pana Abhurahama ndiye akati kuna Jakobo, iwe Jakobo chidzokera kumusha kwako, enda unogara, nekuti ava vakupokana naEmanueri ava. Akanga achiudzwa kudaro naPemiwa. Unonzi ndokubuda kukaita Jakobo achienda kwaMureho. Izvo zvaka ndokutovaka kwaguta reMureho ikoko. Aitaura kuti musha uno musha wekutaura. Jakobo achidzidzisa vanhu zvaakanga atumwa nengirosi. Achiudzwa kuti machira matsvuku aya kuvezwa kwetsvimbo zvanzi zvasungwa matare. Vanhu vakatandara nemazwi ekutaura aJakobo mambo. Ndokuvakwa chete kwakaita guta raMureho. Ikoko ndochiti tsananguro dzinonzi Mureho idzodzo. Kana chinge tatopedza, kana chitaura tsananguro dzaDomboshava, Domboshava ichivakwa nengirosi yakanzi yezvi ndakuisa muvaya. Kana chinge ndakuisa iwe muwaya Domboshava, iwe usatiyere kuenda ana Manueri uku. Hemwakani iwowo wachinzi ndakuisa muwaya iwe, nekuti ana Manueri kwavaenda varasika. Kana tichitaura kuti nevanje tinotaura baba Johani, zviko zvakasiyana zvataurwa nababa Johani. Akanga achitaura ndimi inodhura, akanga achitaura ndimi isingagoneki, yetisingakwanise kuteeresa kunyange nanhasi madzibaba. Izvi makati vana venyu vasaenda kuchikoro zvinotiremera. Akati musatore zvitupa zvavo zvinorema, asi ndo zvaakanga achitaura zvazvo. Pamwe akawa semanzwira andakaita ini ndiri kungobhedhenura sezvo ndakanzwa zvichitaurwa.
saka kuseri kwachona zvichinge zvadaro unonzi kuseri kwekuti vagara Emmanuel unonzi ndoko wakatanga kuita basa remaJorodhani wakatanga kuita Jorodhani rake rekutanga kunonzi kuzvirungurira wakaita Jorodhani rake repiri kwaBushu akaita Jorodhani rake retatu kugombe Joempia panguva yese aibhabhatidza vana achijorodha vanhu vana ivo vaiparara zvakasaka kuti vaperedhisa semubvunzo vakati seiko nhai baba pomunoisa basa renyimire munotinako vana vedu pano vanoparara iwo mubvunzo chete kuiswa kwako wakaitwa nevaperedhisa Emmanuel wakati yai yenyu mubvunzo wenyu uyu ndinoturika mhinduro yenyu kuseri kwemwedzi mitatu muchazoiona mhinduro yenyu ichidzika pasi pano iwe chete kutongofa kwaita vana iko kakayeuka tsananguro dzaakanga audzwa naJacobo mama zvakasaka kuti aimbe achiti yeyakope mukoni yeyakope mukoni yeyakope mukoni yeyakope mukoni akanga achiimba kudaro Emmanuel warangarira uchitsanangura mhinduro yenyu yezvii ndinoiturika mabvedzo akuseri kwemwedzi mitatu munoona mhinduro yenyu ichiuya akanonamata nevanhu kuEskiti achivanamatisa munamato wesipepetikiyosi akasiya aronga vanhu mumutsara semamira atinoita rundazarwe iyo izvizvi ndo zvakaiswa zvichiiswa nababa Johani izvi vamwe vanoti vakamira ndazeye paritivi neparitivi zvakauya naEmmanuel wakamisa vanhu mumutsara kundazeye yaimiswa nababa Johani wakasvika uchiti iye zvimirai mumutsara umo waifamba nepakati pemutsara nekuti baba Johani waiti itai zvekumira makaita zvekutsika namagemenzi mirai mwedzi mitete ndonye marongero ake aita vanhu Emmanuel ndo akaisa vanhu mumutsara achitimisa maraini achifamba nepakati pemaraini achinamata ariya achiti vamwe vese muchaisa ameni ini ndoga ndichinamata zvaakanzwika achiti achitaura kuti baba Abhurahama zvimuri pano pasi achiti vanhu ava kana vachinge vaparara vasazoti vakafa vari mumaoko aEmmanuel ndinovaisa mumaoko yenyu imi achiti ndinodzorera vanhu mumaoko enyu ava kana vachinge vazoparara vasazoti vakaparara vari mumaoko angu akanga achitsanangura dzakanga dzataurwa naJohani sekuti Johani akasiya vaimba kuti Abhurahima naIsaka vaburutswa pasi akanga achitsinha nyaya iyoyo saka akati Abhurahama zvemuri pano pasi nekuti vaidzikirwa nengirozi kare dzaivadzikira muutatu hwedenga akanzi matangwe mazaruro aya akanzi masvikire engirozi akapamba vanhu munhu anobatwa nengoni muutatu hwedenga anotanga abatwa nengoni kamwe chete kurota kuratidzwa kana kuprofita unodzikirwa nebasa unozodzikirwa nezita dzinoti zita rake repachitupa rinodzimurwa madzibaba unenge waunzika zuva iboba Emmanuel kazuva iboba Johani zvaitoti anzi anotarisa Johani kudenga imona asipo nokuti Johani wainzi watumirwa pasi pano kana waitarisa Abhurahama kudenga waimona asiko matare saka neEmmanuel akati Abhurahama zvemuri pano pasi akanga achimuratidzwa Abhurahama ari pano panyika achiti vanhu ava ndinovaisa mumaoko enyu ava kana vachinge vaparara vasazoti vakaparara vari mumaoko ake Emmanuel ndozvaakanga achitaura izvozvo kuseri kwatona akadzokera nevapostori vachidzokera mumanava vanonzi vakagara mwedzi mitatu yakakwana pakanga pasina chavakanga vaona vakadzokazve vachisika mubvunzo vakati nhai mhinduro yedu yapapiko mwedzi mitatu yakwana akavaudzai endai munogara mhinduro yenyu iri kuuya vakasvika vakanogara kwemwaka vati garei naiyo Ignazio ndopaakabatwa nengoni achiti ndiri chipo chenyu chamakanamata paEskiti ndiri chipo chenyu chamakanamata paEskiti chipo chavakanamata paEskiti chakanamata naEmmanuel kubuda kwaIgnazio aitaura ndini Ignazio mambo izwira baba rada rekudenga ndaitwa mupindiri wemubvunzo wenyu taitwa mhinduro yenyu bvunzo wenyu unoti tafa sei ndatumwa semhinduro achiti ndini chipo chenyu chamakanamata paEskiti ngoni dzake Ignazio mambo akachitaura kuti yezvi mubvunzo uyu haukwanise kupindurika newewe Emmanuel achiprofita kuti yezvi zvawakapokana Abhurahama zvawakaramba papa pasi pano ropa rako rakaiswa jambwa nemunyama yezvi mubvunzo uyu haukwanise kuupindura saka nevana vari kubhabhatidza vari kuparara izvozvo zvoga mukutaurwa kwazvo Emmanuel inonzi wakapokana Ignazio wakabatwa nemweya wokuzvitutumadza wakasaka uimbire Ignazio kuti nyarara mwana mudiki kudzima zita rababa nyarara mwana mudiki ungazonoraswa kuimba kwega chete kwakaitwa ikoko kuchiti Mwari nyarara mwana mudiki
unodzima zita rababa iye waichitora sababa uchiti nyarara mwana mudiki ungazonoraswa. Zvakasaka chete kuti Ignatius upinde mungoni wakaimba chete uchiti ndiananga nditakure ndiri pamatare tenzi tenzariruya tenzariruya. Izvozvo zvoga zvinonzi zvakaimbwa naIgnatius achidaro. Zvakasaka kuti Ignatius uchinge waimba kudaro Emmanuel wakabatwa nengoni dzechokwadi. Zvine mutauro kuti saka muchiona paipe vaprofita vari mugwanza vakanzi imi vatenda harisi dzoro renyu imi rekupota muchiudzira ngoni. Vanonzwa ngoni ava muchivagariswa pasi ivo ngavanyatsoonana vega kungoni vanonzwanana dzinozivana. Iye kuimba chete kwakaitwa naIgnatius kwakasaka kuti Emmanuel ubatwe nengoni dzechokwadi wakapupura Ignatius uchiti hari pano Ignatius hari pano Ignatius hari pano Ignatius hari pano haleluya hari pano Ignatius hari pano Ignatius hari pano Ignatius hari pano haleluya. Kwega kuimbwa chete kwakaitwa naEmmanuel akanga achipupura ndiye wasi waimba tiri mbiri yana Ignatius akanga achipa vanhu kuna Ignatius achiti zvipopi zvisingarasike hwema zvichanokuratidzai kune machinda. Akanga achivimba nazvo kudaro achipupura basa rakanga rarehwa naIgnatius mambo. Zvino Ignatius basa rake rakanga richiti kudiko haiti ndine mutambo nemasvikiro ndine mutambo nevakatumwa ndine mutambo nemasvikiro ndine mutambo nevakatumwa. Haisarehwa masvikiro anachami kunungana nagoronga haitaura masvikiro engirozi haimba achiti matangwe mazaruro kuna baba matangwe mazaruro kuna baba matangwe mazaruro kuna baba. Ndo akanga achiimba kudaro achidoma kuti variko vakasarudzwa mudenga rababa vakanziva ndo matangwe mazaruro ndo andiri kuda pamutambo wandatumwa nengirosi. Ivo vanouya pano pamusoro pegomo rino gomo rino renyota vanosvika vanomira rundaza pasina anovaudzira zvekuita. Mazwi ake aitaura kuti ndakasvika pane mumwe chete anenge asipo achinge apetwa kunyange nerufu pakati pematangwe emazaruro vakapambwa nengona vakaita zvekubatwa asina kubatirwa pamusoro. Ivo matangwe mazaruro ndo aitsvaka aitaura ndakasvika mumwe chete waakanzi aparara hapana angamirire basa rake pakatoiswa dombo. Waitanangura Abrahama mukuru pabasa rake achiti Isaka mukuru pabasa rake achiti Jakobo mukuru pabasa rake hapana ngirosi inoita basa remumwe. Akanga achipika achitaura mazwi anodaro Ignatius wachiti ndinoramba asiri achinamata muteuro handiya kushuya zokusina nyaya imwe chete pakati pavo achiti tiri zvipopi zvine hwema vachiti pano pane tsime rekunwa vachiimba achiti pano pane tsime rekunwa ichazonwa dzose ndudzi isu ndisu tsime rekunwa uyai mose muzonwa. Vakanga vachiimba kudaro vachidadadada nengoni dzavakanga vachinzwa vachipupurana zvimwe chete nezvemutambo vakanga vachiratidzwa nengirosi. Saka iyo ndo nyaya yacho namatambanudzira andiri kuita. Varume ava vakavimbiswa nengoni vachinzi pakati pavo vari vaviri makaona vachinge vapatsanurana vakusatsinirana chinhu chimwe chete pakati pavo vapokanei zave nemumwe chete munotevedzera pakati pavo rambai zvose zvavanenge vachitaura nekuna Ignatius aitaura kuti ndichanofamba pakati pematunhu ane masvikiro ndichaenda kunotora Jakobo ndichanotora Gabriel ndichauya navo pano pamusoro pegomo namata pasina anovaudzira zvekuita. Ndo mazuva akanga achitaura iwayo vakanga vachitsinana zvimwe chete zvinandiriya achipupura achitsina nyaya yakanga ichitaurwa naIgnatius mambo. Zvino pakati pekufamba kwemwaka nemwaka vanonzi pakati pavo vega vasati vapokana unonzi Ignatius wakaratidzwa chiratidzo chiti ndinoona manyinya maviri ari kudzidzisa vanhu kunwa mvura patsime. Iye akagabva apupurirwa achinzi achipatsanurwa pakati petsananguro dzakanga dzavo achinzi manyinya maviri ndinini achiprofita rwendo rwavo muchaziva vanhu ava kunwa mvura sekuda kwetsika yenye kusawirirana nekusabatana matadza kupupurana chimwe chete kuvavana pakati kwavo kakanga kwapo. Vanhu vakatanga kusapupurana chimwe chete nekuti pakati pegumi nevaviri vakanga vasarudzwa naIgnatius achiti vanoda kuti vandiperekedze ndinotora vakatumwa ndinotora masvikiro avo ekuzonamata pano
pakati pe12 vamwe chete vakanga ndiri ati ndinovada, ndoda kuenda navo kumarema, ndinoda kuenda navo kumacheke, ndoda kuenda navo Hurungwe. Ndinofana kunonamata munamato kunzvimbo idzodzo dziri nhatu. Vanofana kubatwa nemweya udutu, vanouya pano pamusoro pegomo onamata pasina mumwe chete anenge avaudzira zvekuita. Ndo mazuva akanga achitaura iwayo. Iwaya akanga arasika, akanga achipokana nemazuva akanga amutanga kutsanangurwa naJonatheon pamwe chete. Pakati penyaya yavo vakanga vasisapupurana chimwe chete. Saka Sagatsi vakaramba vasisapupurana netsananguro dziva pakati pavo. Saka misikidzwa Hezekia ati yezve Hezekia uchagara nevarume ava pakati penyaya yavo yekusaramba vachiwirirana pakati pekusapupurana. Hanzi Hezekia uchagara nevarume ava uchivavachira iwe uchivabikira, uchivadzoreredza kuti vanyanane basa riri kuzadziswa sezvido zvake Mwari Baba. Achinzi varume ava vakabatana chete uye Hezekia azoyambuke mwenje. Baba atinosi ndichagumira pano. Vanenge vakubvunzai munovaudza baba reMidhiyoni akadaro. Ndini mupostori guru wedu. Amen.